Zita ndino dzisimbi yebasa Silvester tafumana tiri pano pa Sly Media tasangana nemhuri iri panapa tiri kuti muizive zvekare nokuti akasike kutanga muchiona chandikangokuziisa ndechekuti mhuri yakabva kushamba nezuro iri paSekuru Sinaro kuSpringville kudhuze nekwa George vanoziva Zimure Park muri muna Mutare Road mukasvika pa George ipapo unozotora ka road kane kachienda nekuDama Falls uri munzira iyo yondo kunowanikwa Sekuru Sinaro kwavanoitira mabasa avo. Hama dzangu makadi zvenyu? Tinohara makadi. Tiripo mukati taurirwo here kuti ndimanani? Ini ndinoitwa Brighton Kangara. Mhm. Ini ndinoitwa John Jongsora. Mhm. Ndinonzi chikove ndiri mupurisa wamambo Bush. Tingatanga nekuda kunzwa imi mukoma muri pakati kuti mutitsanangurire kuti imimi semhuri chazeta kuti muve nemuchinda wamambo muve muri panapa semhuri muchiyeuchidza vateereri kana kuti vatariri veSly Media TV muchidimbo ndezvekuti chii. Nawo yatauya nayo pano inawo yekuti kumba kwakanga kuchiita chikamu chemoto kwaingotsva. Saka kutsvaka kwakaita moto kwakaita chikahadzo. Kusvika tazosvitsana kwamambo mushure mokunge tichisingawirirane inini naamukurunga yevangu. Taenda kwamambo ndobva tazonzi tifambe tiende kunzvimbo nhatu tichibatsirwa tione kuti dambudziko riri kubva kusaiti kupi. Saka tadaro nhasi tiri pano paSekuru Sinaro kuZimure kuno kuti tibatsirwe paprogramu yediri papi iri pano. Saka nezuro takasvika pano sekuru vakatichirarai pano dare redu ririko nhasi kuseni kunoku. Saka ndomamirira akaita nyaya yedu takamirira kuti tipinde tichedzwa nasekuru tizonzwa kuti zvinobuda panyaya yedu ndezvipi. Tinotenda imimi sedare rekwa Chief Busu mapinda sei panyaya iyi? Ichokwadi maita zvakanaka. Regerai nditi ndine mhuri mbiri, mhuri yekwakanyimo ne mhuri yekwachemusora. Vekwakanyimo vanova ndo vabereki vemwana musikana anova muroora. Vekwachemusora vando vabereki vemwana mukomana anonzi Tinashe. Tendai Chomusora. Zvakaitika kati mukati memwedzi wadarika, mukati memwedzi waMarch, kuti tizozanyaya mukati medare ramambo Bushu kuti dzimba dzaingotsva. Kwakaitika chiitiko chinonzi moto kashanu zvasva kuti nyaya idzoka mukati medare redu ramambo Bushu. Masvikiro arakaita ndeyekuti vakanga vaparadzana, vanzi muroora ambodzokera kumusha kwake, muroora ndinge vazodzoka zvekare. Saka vanange vagamuchirwa zvakanaka. Zvasva kuti tisvike mukati menyaya yedare ramambo Bushu. Saka vauya mukati medare ramambo Bushu, mambo vanopa chirevo kuti mhuri dzofanira dzifambe dziri pamwe chete. Isu semapurisa tiri pakati pavo takavatsigira nekutora zvinyorwa zvezvichabuda mukati mekufamba kwavanoita kuti nhau yavo igone kutambanudzwa zvakanaka mudare musi wa21 April gore rino 2024. Saka takamboenda kune mamaprofita. Nhasi patiri pano paSekuru Sinaro ndepechitatu kutiunganidze umbowo uchabatsira dare kuti tambanudze nhau iyi yekutsva kwedzimba kwaitika mukati memusha wava Chomusora. Aiwa, tinotenda zvikuru kwazvo. Saka nhasi uno tiri kutarisira kuti kana muchinge mapinda mudare maakuzvibatanidza nezvamakasangana nazvo zvochiva zvobatsira mhuri mbiri dzichinangwa ndechekuti mhuri dzidzibatane. Ichokwadi. Handiti. Aiwa, tinotenda zvikuru kwazvo. Saka izvi zvichasara ndechekuti tichipinda mudare raSekuru Sinaro vatipandire kuti zvakamira sei. SekuruSinaro tiri kuda kuti mutivhurirewo girazi tiite sei, tione pane zvatafambira tive nekujekesero. Nditi ndimi kuzvidziva zvimwe zvacho zvamurikuda, ndimi munenge muchiita mukapedza vamene kutowinza vavo.
kumbira sekuru Sinaro. Nyaya ndafambira pano. Fotokoze taure jada unambo zvakaona jandikatsuka ini pamira rangu mubva no manzane ranzi mumwe ndachoka pamwepo ndo afotokozere
mumwe nemumwe autaure zvakaona nezuro pagrazi one by one manza ne edem tsagoshewa namuntu anzu sachemunhu usaimira pakuti ini ndikada dzvakati ndipanango anza ndimalisa kuferatu umfalini udiva zvanzi kwete kuti uche kuti ndikataura pamwe vanozondipedzisa kundiurayira tu ndandikufuna kumaliza nkani yanu ndikufuna kupita naye munjira yebozi imwe njira ndikupita nayo iyi njabwino zvanzi kuti ndirikuda kuti ndikwanise kupedza dare renyu asi nzira yandikufamba nayo iyi kupedza ndikuda kuita ndekwekuti zvinhu zvakanaka ukagoshewa kuti yo kuyopa iwe nena dzaudaona leva dzumwe dzoretu leva dzese dzaudaona ini ndikudziwa njira yose vensa daona ndikwadziwa kare sha vense ndikwadziwa kare uya daona dzakuti uyu dzakuti zvanzi kwete kucha inini ndikutoziva iwewe nyatsotaura zvese zvawakaona nezuro asi ini ndikuziva kuti uyu akaona zvakati uyu akaona zvakati uyu akaona zvakati ukabisa wabisambo ukawanza wawanza ini ndikureva zvinhu zvandikufuna kupita nadzo pati ndimbadziva kuti iwe wabisa wabisara ndinkurekera kunja zvanzi inini ndirikuona zvese zvamakaona asi ukawanza ndokusiya wakadaro Bunde yazvo. Mbamba ndikufuna kubva ini ndikudzwa kare chano. Ya inini maonera zvandikatanga kuona inini ndakaona tiradzo kuti vanhu vasitapinda mukati muno. But pane munhu ana akapedzisira kuti asi kupinda kumashure kwake kwaitera chi? Kwaitera kanhu so kanga kaitanga tsoko. Andite. Saka kada kuti kachipinda pageda pakabva kaitanga katadza kupinda pachi? Pageda hapo vakatangika wandira kusaidi kumaruwa yekusaidi huko saka kanga kuchinja kuti ndizoona kuti chini chichija ichicho pakupedzisira pakakabuda murodi asi pakabva kundaiona kunge kari katsoko ndomaonera andikaita ini vamwe vanhu vandikazoona munhu akatadza kuwaziwawo asi kuwaona ndaita sei ndaiona asi ini vamwe ndakatadza kuwaziwa Fotogoza akamba kuti dzuro ndapiri ndichiamba kubwera muno tichiamba kufika muno mukintarino da nyangana taise tapita so ndezopedza kantu kamono kachitangeka kashandika kanga kasoka ka so kantuko kaichita kuti kasoko kachinja kuchita unge kuita unge kuita ndanga ndoda kuona unge kanonzi kanyongo kaika kanobata huko kaika nyongo kale nyoka unakuiona nyoka kuiona ndakazviona asi maonera ndikazviona leva basi kuti ndidaiona basi kuona ndidaiona ndidaona na njoka ndikudzona ka ukabisa ubisa tabu abvisesa right one to six tochete zvomukaona imi ehe kuti ndidzimwe to basi ayina sekurina andina kubvira kana chimwe chino ini andina kubvira ndaona andidi kunyepa musoro ipapo amuna kupinda ma uye andina majambo ma grass ndakapinda zvangu naingo shebatsira kushedza alright andei ini ndakaona murume ngano madondoro mairi achifamba achibva azotendoka achigodama achinga akubvisa bhutsu ndobva ndazoona murume murefu anga akapfeka majini asenga no bhutsu dzo white basi yamwewa kurewa kuti nomukadzi akanga akapfeka kunge chizambia akafuratira kudai akagara kadai all
Kuti nipano ndaona mamuna akarina madondoro akarina madondoro kuzochita munango akarina akada bvara majini so ko pakachita munga pana bogosi ukapaona lini karashao bogosi karashao zvanzi pakaita sekunge panga pane bogosi amunambo bvira mapaona here anjirawo anjakupaona amuna andiyo ata pamwepo ndiribe akupadziwa kuyosha shanzi mukupadziwa so mukucha nini ukona kwandakaita ndangona pakutanga ndaiona sepani guwara rakaita zvekuti kunogurara rakadai rine rakadai so masaidhu manditi pakati pane matomba iwaripo but mamunona ngakamira mira masaidhi asana kwansa zonoti vaitenda saone kumberi kwacho umwe aure vatinda gumana na dindi nai dindi mwero rikada tenderezewa na vantu so uyo akayambayo akatoona bokosi richiita munga rikuikiwa uyo so kuti muntu akugosha ambayopa so ndo dindi rakurewa munango uyu zvanzi mimi murukucha asi manga muchitoona box so murukucha hapana zvandingaite mamba ne and wasn't icho wale tumakaona box nanovonone sakanaka Inini ditanga kupinda pa grazi ndakatanga kuona nyoka hombe yanga yakatenderera asi penge pane vanhu wangwaripo waita ninge wangwakaita ninge wangwakaitsimbirira nyoka iyi yanga iri hombe yaita ichishama so ichishama yabva nyoka iyoyo ndakaona vakadzi wangwaripo wangwakawanda waita wakauya so wangu achitamba kwaita mumwe aiuya anga akapfeka dzinenge ngundu so vakadzava zvaita vaita ninge vanopfeka ngundu so vachitenderera vari chitenderera vachitenderera pagirazi ipapo ndozoti ndiri mashure mangu ndaibva izwire yobvenererera ichema richiti hu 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 saka ndabva ipapo pandaona munda wongu akati tsepete wongu une chibage chinga chakawaridza padazoona futi chakawaridza munda uyu wakaenda chakanaka chiri green kozoita padazoona futi mumwe munda uyu ndizvo ndatoteura kuti chimuonai munda uyu watoita sei watotsva chibage chese chake chakadonha chese kuenda pasi ndokuona kwangu kwandakaita nemotikari dzenge dzakadoenge kabheuka so ndozvandakaona ini mweya kureva kuti nipano ndaona pakuyamba kupita ndayamba kuona big njoka apedza njoka imweyo ikada shama achoka vamwe pakazoti pita kugumana na girini munda ukari na chimanga ne kufamba kuzagumana pomwe nemunda uda chimanga chese chida kubva panze kuzapeza garimoto yabeuka ne mubvenera raichema richiti na mau ya koro ikachita uyu ikachema basi mukati mwemo uyu ari vachadidi zvadaona ari pekubisa kubva na zvanzi zvamakaona musiku rwanza so panapanango padaona kubva gwinobwino anzi pane pamwe pamakaona kuna vantu munga akufuna kumenyana chani chani upadziwa vangu vari vanhu vechikadzi ivavo vaiita ninge vari kuhwisana asi vangu vakapfeka mamwe machira ayaya vamwe vacho vachiita kanenge kada kutoshama kuita ninge vada kudya so ti tumwedzo chadidi ndakatanga kuona iri rainbow zvinoita rainbow kana kuchida kunaya izvezvo yenge yakaita aki asi pau aki yenge yakaita pakuzobva kwayakaita pagrazi
yakabva inge yakaka yakadai asi yakazonge yakudonda kwidza kwidza mamira kadai yakatanga kudonda ichikwidza grass kudai ichibuda nekumusoro kwegrass ndofacha vachikame ichocho ndofakauya chikamu chechipiri chakauya vari vanhu vatatu paivane mukadzi 1 nevarume vaviri asi mafesa avanda kwanza kumaona ndofachabva chikamu ichocho ndofakauya mabhi akauya achitanga ari pakabhandi achibva akata grazi kuzasi nechekuzasi mabhandi kwakauya riri bhandi richibva rachitara mabhi achibva atera vakaibva rachitara richisa x kudai richibuda mabhi asi mabhi anda kukwanisa kumawerenga zvichibva zvapfuura zvakadaro ndakazenge ndakungoti kumwe kwese kundaingoona pandaiti ndakatasa paibuda kuita sekuti zvinoita tv yabatidzo zvive kuti ichibuda mashowers asi pasina chinooneka pachingoita nge pane chihutsi chiri kumbumuka ndo zvandakaona inini ada yamba kuona mugrazo chino chandakatanga kuona ndakaona munhu womukadzi yanga akapfeka jira rereso iri but anga akaita rinenge rekusunga Zambia nekusunga musoro but akanga aine plate yedhaga iyai zvaanga aine plate yedhaga iyai mukati maene manga muine katsvimbo so saka yaichinja plate iyi yaiti akasheka plate iyi yochinja yaita kasero yakachinja kuita kasero mukasero muye manga muine katsvimbo saka aisheka achisheka so akasheka katsvimbo kaikai akareretsera katsvimbo kai so areretsera katsvimbo kai kakabuda moto kuti ndizive kuti moto chakaita chinenge chihutsi chichibva chanobvira chakumberi saka ndomaonera ndakaita pamukadzi upi iyeyo but mukadzi iyeye achiita programu iyoyo pakauya nyoka yandakanyatsokuona kuti ishatwe yanga yakakura but kukura kwayakaita yakashama muromo waine kudai yakashama kudai so ndaramba ndakaitarisa shato iyi yaiti ikauya yodzokera iye airamba achiita programu ipi but zvadaro ini chandakanyatsokuona ndechekuti panga pachiita kunge pagomo hapana kunatsotaridza kuti pamusha panga pasina kunatsopfumbira so panyaya pamunhu upi iyeyo ndochinhu chekutanga chandakaona patakapinda pagrasa chechipiri ndakaona munhu anga akapfeka hembe mukadzi mutete murefu zviri pakati nepakati anga akapfeka dress reblue but blue yake ndeyanga yakawanda iine mado mado saka nguva yaimba vanhu vachiti huya iyeye mukadzi uyauya akachovha achiuya saka ndaida kunatsoona kuti akamira sei paakada kunosvika padhuze akabva aita kunge munhu apfeka maglasi saka kureva kuti kuvanhu vese uyu anga aine hari aifuridzira wandakaona neuyu handina kuvaziva vanhu ivavo handina kuvaziva asi kuri kuti ndasangana navo ndinogona kuvaziva nekuti ndakavaona tabva ipapo pakazoita kutaura kwakaita munzeve mangu inini kuti bed bridge panzi bed bridge pakabuda bridge rere kubed bridge rere paita ipapo pakabuda inenge makapa kakanoti road so asi ndakaona munhu anga achifamba wechikadzi saka zvaiitika pagrass vipe waitukangoti bwai mbijani pamwe pacho watosara saka ndakaona achikurosa handina kuzonatsoona kuti akamira sei kechitatu ndakaona tsaona yemotikari motikari tsvuku yakaenda kunorova motikari yewhite yenge ririmwe saidi ndomaonera ndakaita se andakaita pagrass apo inini apa nezvimwe zvamukaona tii aiwa ndizvozvo ndiri kuda vanhu vaviri ndichakudzai vakuru venyu nai asi ndikuda kuti ndidzime moto uhu kudzimiratu so vakagona kuuya pano vachakudzai zvanzi izvozvo ndichazviita kuti zvive nokupera dzvenzi dzamukuneseka dzvenzi dzamukuneseka dzvidzvi
Zvimba chitiwa manja matumu. Ubva na. Zvanzi zvese zvamuri kunetseka izvi. Zvinoitwa mumaoko mavana sekura. Zvimba dzika nakufuna kudziva kuti umbafuna kuvapasira dzukuru mankwara yamwe o umbadziva ufuna lini kuvapasira. Ubva na. Anzi zvinomboitika kuti unoda kuda kwako iwewe kuti ndikuda kuvapa mushonga wevazukuru kana kuti handizi kuda. Namponi kuti muti panango mankwara yadzikuchitika dzotsedzi orofiti kuti mbaudziwa lini timbaudziwa podi kupasira muntu koma munti mamumba kara ufuna lini sha kupasira vantu kuti wavutika akavutika achibwera pomwe kuna iwepo ubva na. Anzi kwete kuti pamwe hapana zvatisingazive pauroyi uroyi uhwo tinotoziva kutoti munhu ukamupa mushonga weuroyi handitika ndinokwanisa kutomupa asi kana kusamupa asi ndikada kuti ndimupe kuti azouya futi kwandiri ichimubatsira ndinokwanisa kumupa saka futi kuti maudziva uchitika ungumono tikauyangana umono wapantsi pantsi timbafuna waukuru zha ukuru watu timbadziva kureva revateka. Uu ndi ufiti ungonungono uchitiwa uu. Upasira wantu, anangu, anangu, kudzedzemwesa anangu. Anangu wakungo dzedzemwa hapa, palibe cha kudziwa. Anangu wadondoona, kuona maso, kuona mfide, achitatani, kuma. Palibe cha kudziwa, tunchira kufunika upitika njiponi. Afiti ifeti mba kudziwa. Amba bisara. Shanzi waruwe wano wanda, wamu hapa. Walukungu wakangoona kungo nzionda ona asikuti wawe nukuziwa kuti nzira ino da kupindwa na yonde ii apana chava noziwa asikuti uroi udiki ni kuda wakuti uroi wakudzeze mwesa wano wakuti wano wango zungaira zungaira hauzi uroi kwa huo pati mtotone uroi uombe wano shandana wana sekuru saka ufiti umbungono kufuna ndufuna za kusane ya ndufuna mbwede na akuluwanu wensi mbwede nao wa mkumbukira kutu hawa amba akuluwanu ndufuna kule wale alini na madzina mukafika kule amba zakana sha ndufuna akuluwanu utafika huku kwa tapitaku kukufunua wachukulire bansi mwe undoza ti wachukulireo ndi mwele tu mkufunua poda karasi nkoseishi tikalewa utingana ningana anza bwedalini sha janzi kutorano ndi malalini tufuna kumalizirane monse mulikaraba tichimaliza monse mulapa ana makani yo tichimalizira to makani nda pali dzintu dzizinji dzilipo ngubana janzi ndinoda vakuru venyu muye nawo kuti ndikudzene mazita to yena nengi na nengi kwete ndoda kuti muchisvika kwe muchivaudza vanogona kuramba kuti chi hatingai andiende senda utaurwa ndini anditi asi weaina unyango wakagara vari 6 kana kuti 10 kana kuti vaviri kana kuti mbodzi weainawo mese makaita makagara zvamuri izvi ndobva ndakupedzirai kuti zvinhu izvi zvinofamba so zvinofamba so zvipachena kuti mese muve nekuchenuka ndandikareva tinchita monga uri anzera kuti ah ndan inivano wandi wachita mfiti ndini vano timbale walini wachukulirano mbabwere niwe kuti mba mfiti tufuna wabwere akabwera timalize dzintu dzakuti monse muone namponi kuti mupasane chakuntima ntima yanu mentsa baba njakuposana niwe ntima bosi yentse ntima yanu iyi njakuposana mwana mnango ana ntima wache wakukumbuka kukumbuka kwake kule upfiti wakufuna kuchita nda ukakusa akukumbukira mnango kuti huyu penango nguyu ah penango nguyu ari kunyumba panango ngu ndifuna wakuru wa anango wandukulewa abwere pano ndifuna dzalewa dzakuti iwa amba bvaveka achidzalewera tuveka kuti ah ini pano tiyo ndidachita zvakuti zvakuti ndifuna zvakati zvanzi inini kuti ndikuti ndinengi ndinengi kunenge kunanga munhu saka ndaida iwo vakuru kuti vauye vazozvitaurira vega kuti inini ndakabata izvi ndikabata izvi ndikuda kuti ndichiona kuti mumwe nemumwe wese mwoyo wake popaninga chingoti kuti pamwe ndeuyu kunangana nangana asi manje inini ndikuda kuti iwo vakuru vauye ndikupatsanurire imese iwo vachitaura vega kuti inini sekuru ndini ndakadai ndikadai
Akufa. Murikunzwa here? Tandaradzo mukubva na? Hanzi zvandataura murikunzwa. Asi tinemubvunza aseku. Atindirina mubvunza. Bwino. Mubvunzo wangu uri pakuti asekuru hongu variko tinoziva kuti madzinza ndo zvaaneita asi sesu inini sange ndirini baba womwana ndiri kubvunzira pakuti mumusha maakaroorwa umu ndo chandanyanya kufambira ugozi zvazvinoita ndo zvekuti wakasvika kumba uko wakati iwe uchongo wambofambira ige iwe wotaura kuti inini ndafambira kuti mwana uyo anga auya achipiwa mukati memusha achinzi ndiye ari kupisa moto saka ipapo ndopatoda kubvunza kuti asekuru kozi unodzi iwe wazotsvaga izvi kunze kuti urapise mwana wako chirudzii saka isisi chatiri kuda isi ndechekuti imi masekuru mutipatsanurirewo pokuti moto uyu uri kuenda kupisa wedzinza rangu uri kuenda kupisa dzinza rewamwe here rokumusha kuwo kwaaroorwa kana kuti ipapo mutipatsanurirewo asekuru Wakamba kuti impano panango ndikazapita kunyumba kule ndichienda kauza kuti abwire kuno azandikozha kuti koiwepo ukapitira chandi kumweko so uda taza kurapisa mwana wako zvanzi pandu Tandizo imaiwe Tandizo yatu ubva na ndi pakutandiza ndi pakutandiza vhuto ronzi Zanzi. Pano mukabwera pano timbaimirira lini vuto emozi o kuti muntu akuneseka izvinaizvinaizvi timbapata dzense nakumariziratu zvanzi muyambe dzinofu kana uchingiwa uya pano isisa tizosarudza dambudziko kuti iri ndo dambudziko chete asi kuti ndinongobata limwero liriko Akurwana akufunika pomwe pamwe akufunika apa pamuliro pa akufunika ari kwarikarapa Zvanziroro racho pamoto ipapo vatoriko iwo vakuru vacho kutodiwa vakagara apa zvakare Nowe kuti ndikata kurwanu abwera pano pinango anango adamwarira ini ndimbadzadziwa ndine ubva na so ndati ndikufuna kurwana abwera apa ndikona anango ava ndikona munga oro ndikafuna kulewa adakwana sha imwepo ndifuna kuruwana wokuti ndikafuna kulewa iwamba dzivira kuti zvakuti ndifuna kulewa zvakumaliza funa kulewa lini zvachibise zvakuti ini pano ndiuze uyo akauzengana akauzengana ubva mbafuna kulewa muntu ari paponi pambuto nanzini handidi kuti nditaure kuti iwe enda unodza nhengi kuti zvakati zvakati ndinoda kutoti ndikudze munhu ari panzvimbo ipapo kwete zvekuti nditaure zvekuti ndiite kutumira ndikuda vakuru venyu pano ndo zvakutaura sekuru ndinotenda seku amuna mukai amuna chekutaura ya ipapo ndoda kuti Amzora yaze. Kuchipa kwa wala zukuru ndeko kuti wakanoza wakuru wao. Wakambira. Wakuuya. Wakuru inyaya ina kutanga nasi seku. Tufunga kushika pano ya wana nangu. Echi. Echi shani. Oscar. Nekuti nyai kushika tashuka pana pa ine matangira yakaita. Matangira yakaita ndekuti takatomboenda kumusha. Tikanosvika zvikaitwa zviri zvekumusha kwedu isusu. Zvisinene zvekumusha kwaroro mwana. Varuma tarembo tipainguwa pichana kamba yerewa saka zvadaro ndezvekuti isusu taenda kumusha kuma wanoita muna matova vakanoitirwa murunza ndotaura toko nange musiri kunzwisa ndotaura ini ndikutsanangura zvataura naseku zvaitika kudaroka
ndezvekuti mwana akadzokera kumba kwaakarorwa. Kwaakarorwa ndo kwakatanga kuitika chitiko chekuti mwana we adzoke. Adzoka kudai isu tiri kuti zvatiri kufamba takadai tiri kutsvaga dambudziko rekutsva kwakaita moto. Kuti moto chichakakonzera. Isa tiri kutsvaga dambudziko rekudzinza kuti tiri kutsvaga dzinza rekwanhenga kana tiri kwanhenga. Ati kutsvaga kuti chichakakonzera moto. Kamba kuti pano tikutsvaga kuti chida chita chida yamba kuti moto upfute nechani kuti ndo zvatikufambira nekuti paita madzinza maviri isusu tiri dzinza rekumukadzi tiri baba wemudzimai rimwe dzinza ndo baba wemurume saka kwakaitika apa kuona munga ndikudzwarini kani zvanzi rukuona sekunge ndisiri kuziva here ayo kuti wari kuziziva asi tudakedza kutsanangura kuti ndikamba muliro muliro uchirevedwa pointsa pa ndichireva kuti uribo kuona moto twa twa here uribo kunibva ndichireva saka ndikunena chani apa ndikunena kuti ndikufuna akuru vauko akabwera ndikufuna kukamba zvakuti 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 munango namunango ndidzive kuti uyu ndikumupatira zvakuti uyu zvakuti namuriro ndikufuna uchosa ndikufuna uchosa ndopa ndikutaura sekuru kuti vakuru vedu isusu vanogona kuzozviramba pakuti akakana karani ini ndiri papone napone ndikufuna kuti ini vabwere ndikufuna kunena zvakumaliza zvamabwerera pano. Ndaini pano ukandiuza kuti ini ndikufuna kuti tutandiswa zvakuti ndikakuti tenga pai vako bwera nawo ukafuna bwera ukafuna lino bwera nawo na ukati aa ini pano ti ndikufuna kuti dzichite zvakati zvakuti ndimba dzareva ndine kuti wati zvakuti reka ndikonze mankwara ndiri nayo saka imwe dzamuriro rekerani dzo muriro pakutuka uchichoka dzvenze ndikudzidziva so ndikufuna kuti bwerani na akuruo. Mense muri karikara apa na anango akuru apa nichiyamba kukamba kuti iwe na iwepo iwe kudziva here pa pale paudachita zvakuti ungakanizire nini pai vako pada kubara daona unyamata wao kuti akari unyamata dalimba tani kana pakoma pale awawida mbani ngumweyo ndiyareva kuti aa apa apa tiyo zvamaona zvese izvi konzani mukubva na zvanzi kana vakaramba asi zivai kuti iye munhu andzva mudumbu ndiye tanga kupita mutwere saka iwewe wacho warwarirwa kana kuti waitirwa sei ndiwe unotaura kuti sekuru ndibatsirei so ndo zvandiri kuda ndobva ndakuitira mishonga yangu ndinayo ungapite kungombe ngombe ati yachokora mwana na ngombe ichi tunga yachokora mwana wati ngombe imba irapisire mwanayo zvingachite hanzi zvinoita here kuti mombe yatunga mwana obva waiti iyo inga irapise mwanawo ii ndikureva kuti akafuna kubwera bwera nawo akakana ndimwe imwe mavavi wamwe ndimumbwera muchiti tiyu izvi ngatichite zvamudareva zvire ngatichiteni zvakuti ndii ndikuzanotaira apa tokufuna kuchita tete tenepai njira tokufuna iyi mudziyo kuti njira yei tikufuna kupita iyi mukubva na imi muone kudziva kuti zvinhuzvese zvaenda bwino sekuru varimatari imbomirai muzofona ina ndoda kuti pane pandikamboenda inobatsirwa ana sekuru vakati vaudzo nza mwana aita dambudziko kuno ana sekuru akuru ana baba ana baba vangu vakaramba kuuya vakati hatiite zvipi hatikwanisi kuita izvozvo nanhasi unogara chichindidya mwoyo kuti kose wasingade kuuya kuti vabatane nana baba vangu nanani vanoti isu tomira tega tiri femili yedu sekuti
pukukura kwa wanoti umasini manjano ngoti wangwa chance wangwa chance wangwa chance anzi saka zvinoreva kuti kana kwa vanoshansa kuti kanyimo vakapera kufa muchazvimirira migapchi mudambudziko ana sekuru vamwe acho variko vanoti ana baba vacho vabvume kuti vabatsirane nana nana baba vangu inini mama tambudziko vanoramba kuuya ndochozo kuti newe chikonzero vachidaro kuti kesikana matambudziko akutiremera iwo anoramba kuuya vabvume vanongoti ana atiti vangu itai mimi ndezvekudzinza kwenyu asi madzinza ari mamwe chete kamba kuti akuruva napai wangura amweyo ndo andikufuna so akaona kuti akufika lini pamwe pakuposewa mpamvu ambadzalewa kuti haa tishipano dzakuti dzakuti tikufuna kuti dzichite dzakuti ubva na ine ndivauza kuti izvi dzimfanika kuti famba tene pai tene pai tene pai kuti dzende munjira chani Zvanzi imimi nyangwe mukaenda mukavaudza kana vachinge vakoniwa kuva muchiita semu Ndandokuna mpamvu yandikufuna Zvanzi koko kwacho ndokune simba randiri kuda panapo Saka kana vachinge varamba imimi munokwanisa kuuya muchizotaura mega kuti sekuru izvi ndozvatiuda kuti zviitwe Ndikuda kuti ukutaka kundika ndinokwanisa kudaro kubetserai asi ndikuda kutanga ndapedzera ava vari kukonzeresa izvi ndapedzera ava imimi ndozokushedzai kuti ndikwanise kukutsugudura imese rimwe zuva mukunzwao vanouya here ndokunomubvunza ipapo ndinotizoda kana tisiri kukanganisa yava stage yechi5 yatinasi munzwa yava stage yechishanu kubvira pastage yekutanga yatakatanga tanga ichinzi yekutanga yacho kusvika pazviri nhasi apa pakabva tosemuka hapasina pakubatana saka zvadaro kana nhasi kuti tisvike tichiti tikusvika pamba pavo kuti titaure chinhu varikuna kana kusatotipamukana kuti titaure navo hatichani akukamba kuti kuchoka inini ndati chivasiyaivo asi ndozokushedzai kuti muuye kana mauya ndobetsera imimi asi iyo ndoda kuti vatange vaona ikoko zvavanoona ndopa mabvunzwa neavo kunzi munouya here isusu kuuya tinouya asi kuti kuti madzibaba yavo kuti timatange zvinotaurira nyaya dzakafanana nedzidzi ndo zvakataura sekuru kunzi avo chivasiyai Ini pano ndareva kuti mubwere nawo pano. Ai ifi pano chani chani ndikubva mukureva na. Akureva uyu mudzukuru uyu. Zvanzi imimi pandati nini muzoya nawo saka ndikunzwa imimi kungoti ai sisu ai havauyi. Uyu paakureva chindudzwa kuti atamfuna lini ubwera pano achikurira kufuna tata chani chani. Padzarewa munango adzarewa kuti chani chani uya ndiuza pomwe ndifuna kukuza ndati akafona iwo akakhala umwe kona mukaona kuti mudau zakare akufuna linobwera pano mbakale imwepo ndikupasani tsiku yakuti mubwere kuponi kuno mukabwera kuno nda ini ndikukonza havo vale vale na akukana kubwera pano ndikukonza nezvinhu zvavo zvakuchita zvakuipa ndikukonza zvakuipa newe kuti ndikukonzera kuti muntu wandikuzonda chizondo mundima mangu na mukubvana zvanzi inini pamuri kutaura apa ndiri kunzwa saka iwo kana manga makavaudza kare vachiramba asi inini pandiri kutaura ipapo pekuti ndichazokushedzai kuti muwe inini ndisare zvangu ndichiita zvandiri kuita asi iwo kana kuramba kwavo kuuya kana kuita sei ini handisi kuvagadzirira chizondo asi ndikugadzira zvangu zvandoziva inini kuti zvichafamba sei chizondo chakuipa mundima reva abve nauyu bwino bwino zvanzi inini ndakugadzirawo zvanguwo zvakaipawo mumwoyo nekuda kwekuti ivo vari kurambawo kuita zvinenge zvichidiwa kuitwa nakuti tikufuna kutsudzura imwe wantu mukare bwino dzese tikuonekana vantu vakunja dzimare zvanzi zvese zvikuonewawo nevanhu vekunzeyo nai kumavhiregi kwenyu ikoko nekuzivai zvive nokupera
Saka ini ni nkonza, tuwa nukukonza, nukupasei tiku ya kutumbwele, mkabwela, nukupangene, nukukonza, nubwino, bwino. Jintu imu muntimano mzeuti, jintu yuzi tukakonzwa uya, akakonza, akare adafa gare, akakonza ambu pamwepo, muunza basi. Na? Kanzi, kana akagarari uyo, munu, kutakafa gare kana ujide, tenyu. Inini pandicha kuzae kutu uya, munu uya munga, mazona umeka, ukuta, pamwe ndinengi pamwe ndinengi asi zvinenge zvibvawo pakugadzira kwavanenge vaita ana chakule ambareve anzi kana pane ane chekutaura ngataure Kanamunisha mtu utora muta ura. Kitu kita hapa anza mwazo di atindi di atindi shakati. Kwa msora ite ku. Zote nda angu ni mashoko. Kukuti sunungura kudai. Tinototenda angu ni mashoko. Kukuti sunungura kudai. Nukutu kuya kudai rangariri gakawa rangariri pakati pedu. Saka gakawa. Nima miri na itanya ya edu taona. Saka inindi nukutenda ise kuru. Ni mashoko yenyu. Tatenda. Kumashure, imimi mnungo vengana mahala kumwetana kumichinangana nangana. Asa wadu kuzita. Apo ntsima, ntsima podi ujirana anjirana hawa. Sadza, imimi mnotofa na kumge mchito jirana. Parate mbozi podi ujira ntsima. Yeah. Wama hali parasu parasu, akuparasura umambuyo. Mufana. Zanzi, imimi mchito jirana, batu wama waninga waka wanda, waninga chito pana sura wadu kumashure. Ini cuma macam membunuh orang guru lagu bunuh sekurang kurangnya saka, yo wasir kuoneka, waru kuti pagi tu neta ni neta na, do waru kuti pagi tu moto biri. Kamba kuti was kutaza kubura bino bina, dua wasir kuti moto gake. Ini pan mugu fana, ana makan anchosa. 5 milioni. Vantu vandu kunena ini ndikurewa hapa kubva na. Vantu vandu kunena ini vandu kurewa hapa kuti mbabwere pano. Abwera pano ari kare hapa. Ndomusa kuti uyambe kugaka pamwe papa umubagaka. Ndati vantu mbabwere. Ubva. Awaka kana kuti vantu ambwera lini. Leka ndikonzi ndofuna kukonza. Akafuna kubwera nao mbabwere nao. Umbagaka dakara hapa, wete panzi puanza hapa jona chao chigaka hapa mulilo ubuu. Uova na, mankwara yanga muno. Janzi nini? Anga piterina hapa, jipita hapa ukara hapa ungaka hapa, ndugu uzani. Janzi nini, ndati kana mchikwanisa kuwe nao uwe nao. Kana msika kwanise gaya asi, kana mune naro inini jinoti 5,000 hapa. Jipe ndoda tindino mvirisa hapa manje achiango shika kungongena hapa jikara hapa muliro ndikakanda konza ukafuta huko umbagaka udaka kungofika hapa kufuna ugaka uchigakiratu zvanzi kusvika kwao chete nyango kumuna ine ane mikisano uchingopinda hapa uchigare hapa unotanga kupa bvira hai wabereka tikwanise kuataura nao nokuda kuti isusu ati ndino masenema akasiyana watombobvuma bobereki wacho ati chan wabereki wedu ati wakwanisalini nokuti wabereki wedu wese isusu wakafa wese ati wakwanisalini kuti tibwere nawo si pano masenema yacho ndipo ndareva ndavhesesa ndikati varekeni umweko reka ndikonze zvandikukonza imwe mudzense mukupu kare bwino ndo zvandataura kuti aiwa vasiyei imimi chete chero zvavakudzai sekuru kuti vanozokushedzai muchiya kuno iyo vasiyei asi
Family yako wa mrume wangu ni wakuru wao ni kwedu ni waru ni wakuru wao eri kana kuti parikufamba sei ndo pada unyatsonzwisisa ipapo atindi kubvunza kuti tichabwerera tichabwerera na muri kuramba kutotereza mudzimu because imi dai muri kubata manzimi iuyaine vakuru venyu avana kuti kwa vakarorwa iwewe ngavauye nochi nevakuru wavo wanzi imimi wokwenyu ndowandiri kuda kana muchida wavo ndigadzire zvandogadzira zvikavabatawo ikoko zvaita sei zvavabata sezvo matava sezvuma kuyakuru dai mapabata kudhare pavo ndinenge tisingatoti nzwisise sanduti zvinhu zvitori papfupi ndezvekuti sekuru kana vanoro zvimwe zvinhu zvavanogona kutibatsirawo nazvo kuti vatokasika vauye ndo zvitori papfupi pakuti isusu titoenda kungototora nguva tichienda kutonowatsanangurira wokuramba futi totodzoka futi kuno sekuru aramba saka sekuru zvitori papfupi ndoti ngavangotigadzira zvipapfupi zvacho izvozvo kuti kana kuri kuti vauye arukamba kuti muti kana panangu pari pakara pari nezimene zvapafupi muapasire zvapafupi abara avo akana kuti abwere kuno. Ah, ai, yebo. Vesera vavo. Ah, ari vagaro takurova vafuna lini. Ndako. Ndipange mankwara na ndifovoro. Ndako. Ana kobiri wo kobiri ada bweresa kuno? Anzi mune mari ere amagara nayo. Aribe kobiri Indu funa kupanga ninga pangire nini akuru wao are kutabwele kuno nda mankwara yache ya mbapanga ni mankwara ya kuumira maningi ukuva na. So ndukufuna hivo akakara adziwa ninga pangire mankwara ya kuta hao. Ndi hawa karibuino hawa peseke zano peseke na zumezo basi. Ndu panga mankwara ya wantachuo na wensi zuka peseke kumweko zumezo za peseke na indaliwa gare shana. Nekuda kwezvakaitika izvi. Pachiri nerwendo here kana kuti hapasisina. Kozi ndodaona tsonzwisisa panyaya iyi yakaitika. Atijana. Ai kamba kuti pane zvidachitikadzve. Pakati pake iye. Reva. Uyu amba chibwera. Ari kuti arukamba kuti nyumba yanga irumangika inenu nkazanga nyumba yanga irumangika kakati inapazoka. Ai ulendo uliko we ulendo uliko tumba masurali nifi anzi imba atipaze imba ya ulendo uliko njira ili mpeo anzi ya kanaka cha yusu ukaona ukupita na ukupita ukapesa pana kandima ucha pita umbaona cha ni adichani marusha umbaona marushu cha pao saka ulendo wako uliko marusha aliko mkweo koko kandima kangono ngono kwa pesa so ya usaipirio nako karima katikidiki kama kakukuyangana mampuyo kuyangana huku kuyangana huku bantu uzayangana ukuona shauti bantu hao kandima kangono ngono nkambile anzi maona karima katikidiki but kumberu kune chiedza chakanaka chokuti munozoti kwainga nava ndichiona karima but ndazofamba muchiedza imba yenyu yasungika nyumba njabwino iyi njabwino kusokoneza anta kusokoneza iwepo na mkazi koma jenseji dzimunongono so dziri mumanja ndikutenga na kugwesa uko bansi mapita anzi zvidikidiki zvokuti pane munhu ari kungokutambudza kuti iwewe nemukadzi wako muite kunge vanhu musingawirirane but nguva diki diki handichangozvipedza ndichizvirasawo
I don't know. Amba rewara dzonse una paivache ne amba rewa anzi mimi zvamunonetsana nemurume wenyu pane zvamunotaura taura here kuna baba wenyu zvese zvamunenge muri zvamunenge muchiitwa chitsinzi chonse chiri munyumba mama amba rewa rewa uramba rewa rini saka kufuna kudziva zvapaivache anzi muda kuziva zvababa wenyu here Dai dai kuna sekuru wada kuzorora. Ipapo ndo ndanganyida kunatsa kunzwisisa ipapo. Ndoda kuti amai vatsanangure kuti kuuya kwataita muno nedare rino muri kugutsika nedare rino here kana kuti kwete. I'm going to go to the house. Kobiri kwa pesa, poli de machosa kobiri kunja uchosa kobiri utitiu Ani kobiri mure jakuti, nguva na Pano mchoka mchibwela pano mense, pano mnango anda kambanaye kupita wapambale kutindukule wanaine Uro nkomwe yanga, uro kupwela uno matare munu alieka eka achire wanaine Uro hamwe yanga ya mbaona chidrive achiguruguru, adambale wanaye Anzi magambo toro yori ni umwe yangu pa ya idrive motikari Inini kana mukaenda kumufuti munotonzwa zvichitotaurwa saizvozvo zvandirikutaura izvozvo. Uro pana adapita munhu here yekari yekachiri vare vanaine. Pana akambopinda munhu ari hwani here ndikitaura naye. O kutenga nkomwe yanga achikamba nayo pa mhenze muri pana apa. Pana adamba kara na nkomwe yangu. Pana hwani here akambotaura nehomwe yangu. Saka pamusiri kugutsikana ndepapi. Ah, pana vanda kanyida kungoti ndingazi ninase kunzwisisa nokuti I'm not going to be able to get a job. This is your Budaba TV, Hakudi Masivi, Sly Media TV, and this sport and dream sitting as a one and up a news in Daka one run name of Yuzi, Sly Media TV, Mandi change your Angma dreams. Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media. Kuchinja vision ya mageto youth Kuchinja life ya mageto youth Kutipa nzira se mageto youth Kutipa gwarara mangwana rakanaka Sly, oh yeah, Sly Media